What is it?
Allora, vai, musha barrasi.
wanofanirwa kumunamata mumweya nemuidi. Sangano tinogara pasi chisiya nguva kuvaimbi. Toda kutenda Mwari mangwanani ano pamusoro wafundisi wedu, pamusoro gosa, pamusoro kwaya sangano dzvene raMwari. Tokwasai mose muzita raMambo Jesu chiti amen. Patava kuda kutanga service yedu, kumbira wana baba muye kumberi muzotitungamirira hymn 46 tese sechechi tichiimba tiri pamwe chete. Mwari mubatsiri wedu, mudziviriri munhamo, Mwari mubatsiri wedu. Wana baba kasikai patiri kutotaura itai muchifamba.
eni andikurasi nekuti wadaira
tauya kumana tauya, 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 oh tauya, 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 oh tauya kuna baba wedu, tauya, tauya. Takamira kudaro, ngatisanganei pakudayira kwedu. Ndinotenda kuna Mwari, Baba une masimba ese, musiki wedenga nepasi, nekuna Jesu Kristu, mwana wake, wakabarwa ega, tenzi wedu, wakanambwa nemweya mutsvene, akabarwa nemhandara Maria, akatambudzwa ndiPonzi Pirato, akaroverwa, akafa, akavigwa, akamuka mukufa nemusi wechitatu, akakwira kudenga, agere paroko rworudyi rwaMwari Baba. Une masimba ese, uchauya kuotonga vapenyu nevakafa. Ndinotenda kune mweya mutsvene, chechi tsvene imwe, kuwadzana kwavakanaka, rusununguro rwezvinyangadzo, rumuko rwomuviri neupenyu husingaperi. Amen. Tichagara pasi patiri kusiyira nguva kuna gosa wedu vachitizivisa majoys and concerns. Mangwanani Church, patakuya kuzonamata, uyai tinamatire vari kurwara, vanosanganisira mbuya Chibharo nasekuru Marumba vari muchipatara. Ngatinamatirei vasharukwa vedu vanosanganisira ana mbuya Nyanungo, sekuru nambuya Nehumba nanambuya Maziva vari kudzimba. Uyai tinamatire chechi yedu mukuzara kwayo nenyika yedu mukuzara kwayo. Uyai tinamatire zvirwere, especially chirwere chekungodonha ndo chavakomoni mazuva ano. Tiuye tizvinamatire isusu tichise pamberi paMwari kuti Mwari vatiwanire nyasha. Mazvita regai nidzosere nguva kune vandipa. Mazvita gosa kutizivisa mamiriro emusha medu. Hama dzangu tauya kuna baba wedu. Zvatakuda kuti tipinde mukunamata, umwe nemumwe imbozvipawo mukana wokutaura nababa wako. Mufundisi wachizonamata hawo Reverend Kaniwa, asi umwe nemumwe sedunga munhu imbouyawo pamberi pachikuwa chino ichi. Pane zvinoitika panapa. Kana usati wambouyawo panapa masondo apfuura, imbosacrificeawo zuva ranhasi kuti ndoda kumbotaura nababa wangu ndiri pachikuwa chawo, nekuti hama dzangu kunze uku havazorore kuenda pazvikuwa zvavo. Kwaya hymn 4 tenzi taungana, tiri kuuya kuzonamata, tisira Reverend Kaniwa wachizotipa opening prayer.
chiedza anokunongedzera kamwenje kaunozoona kuti mune chiedza. Taura naBaba, mudururire zvese, mutaurire zvese, muturire zvese zviri kurema, muturire zvese nemafaro ako, muturire mangwanani ako, kupa Baba, kumuudza zvese marwadzo ako, mutaurire, nekuti akatendeka kukurangarira, akatendeka kukunzwa, akatendeka. Kumbira une personal experience yekungosangana naye uchinzwa zvaanoita, womuudza kuti ndakazvinzwa kuti makambozviita kune wakati mushoko renyu, makazviita kuna ananingi vari munyika andinoziva. Tinoda kuti zviitikewo kuneni. Anoda kukumbirwa, anoda kukumbirwa, anoda kukumbirwa, anoda kukumbirwa. Shoko rake roti kumbirai muchazviitirwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurirwa. Anoda kukumbirwa. Mangwanani ano anoda kukumbirwa, anoda kukumbirwa. Akatendeka kunzwa mhuri yekutenda, akatendeka kukunzwa iwe hama dzikatadza kukunzwa paunotaura, asi Mwari anokunzwa, mukumbire anokunzwa. Mangwanani ano muzita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu. Glory, glory.
Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Bow, Matai Shumbel Wajuda, Telekuna Matai Yawatate Nopenya, Telekuna Matai Musolva Kale Kale, Telekuna Matai Tensiwa Watensiwa Ese, Wani Mama Ese, Tawia Sheba Mangwanania, Tawia Mchene, Tawia Baba Wenu, Tawia Wani Wenyasa, Hatina Chimwe Chaka Famila, Tipe Wanyasa, Takatirikana, Tipe Wari kurwara
Jesu, endai munovasanyira, endai munovasanyira. Go and visit them. Holy Spirit, go and visit in the name of Jesus. Takashinzwa munozviita kune vakakuzwa makasanyira vari muzvipatara. Vakati ndaona mutumwa akamira pedyo, ndakarara muchipatara. Munozvigona Mwari wedu, tiri kunamata muzita raJesu. Tiri kuuyawo Mwari wenyasha, murwere munyika yeZimbabwe, uyai mutsikamise. Vanhu vari kufa vakarara, vamwe vari kundodonha kwakufa. Tiri kukudaidzai Jesu, mutungamiri akanaka. Uyai Mwari mutichengete, muchengete vanhu venyu panyika in the name of Jesus. Nekuti imi makati handiti vabvisei panyika, asi vachengetei kubva paruoko rwevakaipa. Tiri kunamata Jesu, mumunamato wenyu wamakanamata, muchimumbirira mhuri yekutenda inorarama panyika kuti vachengetwe kubva pasimba revakaipa. Nevana venyu vari muno nevasiri muno vari kuda kuchengetwa. Imimi Mwari munorangarira izwi renyu, rangarirai pamangwanani ano. Sevhisi yanhasi Mwari tiri kuisuma kwamuri. Muparidzi wemangwanani ano tiri kumupa kwamuri, kuti imi muite zvamunoda, kuti muite zvamunoda, kuti muite zvamunoda. Letechisi wemangwanani ano tiri kumupa kune Mwari. Vaimbi mangwanani ano tiri kuapa kune Mwari. Makosa ukupa zviziviso, itai zvamunoda. Jesu, tikuonei pese, tikuonei pese Mwari, tikuonei pese mutsvene. Tinoramba kubuda muno tichiti hatina kumbomuona Mwari kana kunzwa nezvake. Tiri kunamata muzita raJesu, tikuonei Mwari wedu. Tinokutendai mangwanani ano, tinokutendai Mwari wenyasha. Vane marufaro, wedzerai mifaro yavo. Vari kukutsvagai, vanoti ndinomudawo Mwari uyu, tinombomudzwa, asi ndinomudawo muupenyu. Sanganai nevana venyu mangwanani ano, tinokutendai. Mazviita Mwari wenyasha, mazviita muponesi, mazviita munhu mukuru, mazviita Mwari. Tipfumirei kukuremeredzai mangwanani ano. Ndinokupururutsirai Mwari. Ndinokupururutsirai neka. Muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Rumbidzwai nekusingaperi. Mazviita Mwari, mbiri yose nekukudzwa tinodzosera kunemi. Tanamata nekutenda muzita renyu Baba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Baba wedu,
koshero rehama dzangu nemukana nekuti unopfuura mukana unopfuura Mwari atiitire zvakanaka munguva ino toda kuti tisire bhosa wedu vavari kutipa zviziviso mungasimukere bhosa chiwanza nemhuri tikukwazisei ngatisimudzei maoko tifanire bhosa wedu nemhuri titi mauya tinokusiyirai nguva bhosa.
vakati maoko mudenga mudenga denga murume muridzo titi mauya mazvita vaoneka chose evangelism murimo here pakati pedu evangelism hatina veevangelism vava pamacherere tiererai baba vachivatitevazei regai tikwazisei chechisi wedu vari pakati pedu vanovabhosa wedu vakanyambodiwa simukai tikukwazisei nemhuri uyai tifarei chechisi wedu wezuva ranhasi maoko mudenga mudenga denga mururu nemuridzo chiti mauya jss simukai tikukwazisei uyai tivakwazise chiti mauya uyewayefu vari pakati pedu simukai tikukwazisei
mururu nemuridzo chevakaisa kasimayo kuchiti mauya yaisi vedu vari pakati pedu regai tivasumudze refuremu makufa nemhuri kana iripo tivakwazise uyai tifarire kunaka vamwari vari pakati pedu maoko mudenga mudenga denga toisa kavibration mururu nemuridzo kuchiti mauya mazvita tinodavira tese takwaziswa zviziso zvedu zvezuva ranhasi mai masocha vakashayikirwa namai vavo mbuya marange vanga vadzikwa musi wethursday toda kutenda vese vakakwanisa kuenda apa marange kunoviga mbuya marange vese vakatijoina muna july nokukumbirwa neevangelism kuti panopera sevhisi musare nemasection leaders enu kubva maona kuti nhengo dzedu itsva dzese dziripo here panopera sevhisi musare vese varikuda kuenda kusangano kuRW South Convention ichange iri kuManyambeya tanga musi wa 21 to 24 August. Tinokurudzirwa kuti tinyorese mazita edu kuna mai Chitana kana kuna mai Marenge. Uyai tibude ana mai nana baba tiende kusangano zvine manakiro azvo. Rumoko rwedu rwuri kuramba rwuriko kubva na5 mazuva ese tichipedza na5:45. Saka tinokurudzirwa kuti tirambe tichiuya kurumoko. Midweek service yedu zvekare iri kuramba iriko every Wednesday na6 p.m. tinokurudzirwa zvekare kuti tipote tichiatenda midweek service yedu. Intersession yedu na7:30 uyai tiuye kuintersession musi weSunday na7:30 ngatikumbidzei tibate nguva. Tinoda kutenda JSS ana mai vese vakatipa vana nezuro tikaenda navo kuadbeni takava nenguva yakanaka. JSS yedu yakakomborerwa zvakanyanya. Regai titende shuwa vabereki vakatipa vana vakasara navo mudzimai nekuti mukadzi zvadedzerwa kunzi tipewo vana munazotipa nekuti vanenge vakachengeteka zvakanaka. RRW hanzi ngatisanganei after service. RRW yese veExodus vapo here maapo here pakati pedu kana muripo mufambe ndikusiyirei nguva. Toda kutenda mulekwa Chesa vakatipa ngoma iri panapa. Handisi kuvaona mukati mezuva ranhasi asi toda kungovatenda vasipo. Regai tivatende mulekwa Chesa. Mr. Mzondo vari kutenda Mwari nekugraduata ne$50. Mulekwa Mfawa vari kutenda nekukutwa panhamo. Vari kutenda RRW ne$10, MUMC ne$10, Church ne$10, Reverend Makufa $10, Reverend Kaniwa $10. Carlton Gumiro president vedu veyouth vari kutenda Mwari vakagraduata zvekare musi weFriday vari kutenda Mwari ne$10 yavo. Regai ndikumbire mufundisi magraduates ese vakagraduata nevatisina kudeedzera panapa fambai muchiuya mufundisi wavo vachikunamatirai. Magraduates ese atinawo vakagraduata uyai mufundisi vakunamatirei. Vakagraduata musi weFriday ayuzet ukasafarira zvohama zviuyewo kwako
watoshaikwa anomirawo kuti Mwari wakandisimudza wamuzondova kupi zvandinoona wauzve womwana oraiti dauti ndimi babacho aiwa tinotenda Mwari ndiMwari wakanaka vana makaita zvakanaka nevamwe vakagraduata mumashure makaita zvakanaka Mwari ngakukomborerei regai tinamate tinouya pamberi penyu baba wedu wekudenga muzita raJesu Kristu kukutendai nechikomborero chinokosha kutisimudzira wana kubva pasi kuwaisa pazvigaro munoshamisa Mwari wenyasha nekuti tese tinobvumirana sesangano kuti hakuna munhu anozvigona kunze kwenyu Mwari wamasimba ose handi kuti vana ava vaigona kuverenga kana kunzwa zvaidzidziswa asi nyasha dzenyu Mwari dzamunopa vanhu movafanirisa nepavanonzi havana kufanira Mwari tinokutendai chinovakomborerai baba wedu vana ava vanoda mabasa ndianiko mupiwe basa ndiJehovha wamasimba ose anoropafadza mugwenga anoropafadza mvura isina kunaya nekuti ndiMwari munyika yekwedu mutsvene nyika inoti hakuna mabasa asi isu toti nemi Jesu kune mabasa muzita raJesu ngavakomborerwe nemi vapiwe mufaro nemi tinokutendai baba wedu zita renyu rikudzwe nekusingaperi tanamata nekutenda muzita renyu baba remwanakomana neremweya unoyera amen. mazita mufundisi regai titi makorokoto regai titi makorokoto kune magraduates edu kana makuzoita mapati munazotidedzawo kukosoro handiti mufundisi pakufa veexodus ndazwa kuti mapinda fambai muchiuya kunoko veexodus vauya fambai muchiuya kunoko attendance yedu last week adults 391 JSS 52 total tatiri 443 kana pane vepashitate vari pakati pedu muri kukumbirwa kuti muuye muofisi ine Dore Brown iyo vepashitate kana muripo endai munoona mai Magaya vari muDore Brown iyo mazvitagosa pamusoro pemufundisi wedu pamusoro yegosa ndokwasaimisira Jesu amen amen. Mazvita indakamirira chikwata cheExodus Group of Singers tine album launch pano pa27 September tine matiketi edatotengesa tine $2 kwete $5 koita $10 mazvita muvachimada nobata vakomana varipo mazvita Zoringana gani buringana ona
elders uyai tisapote vana vedu ava pano. Zviya inonzi iyi iya inokudzwa neyayo ameni iyoyo atiite iyoyo tisapote vana vedu vioti muri pakati pedu here uyai tiite hendova nguva iyi kwamuri tobva takumbira mufundisi vauye vana matremburi pachesa bioti ari pakati pedu webioti uyai maivhunguno muri kwatiti ibioti ndizvozvo ehe uyai bioti mufundisi uyai mutina matremburi muri kwachesa une mhuri yekwambuya kaisi vaudza mafirst fruits avo emaonyeni ari panapa mbuya nasekuru kaisi vaudza mafirst fruits avo emaonyeni ari pano uyai mufundisi wobva wavo kunamatirai zvekare. Regai tinamate. Baba wedu na Tenzi wedu Jesu Kristo, tinodzoka Mwari pamberi pechigaro chenyu mumangwanani ano. Tinokutendai Mwari nemhuri yekwachesa vana venyu kufunga kuti kuimba yaMwari kunona midziyo yekushandiswa muno Mwari, midziyo muno munoaropafadza Baba wedu, munodzoreredza mari dzakatengwa ingoma Baba wedu dzapetwa. Tinokutendai nemafirst fruits vana venyu vacherechedza kuti zvekutanga kuimba yaJehovha musuwo wekutanga Mwari kuti tsima yese iropafadzwe. Munoropafadza nezvasara kumba kuti vananyu varamba vari kuitirwa zvakanaka. Tinokunamatai, tinokutendai. Mbiri kumusoro, runyararo pasi. NdiJesu Kristo Tenzi wedu. Amen. Mazvita apa ndo papeka zviziso zvedu. Regai ndisire nguva kuna Reverend Makufa. Mazvita gosa wedu ndekutipa zviziso. Regai titende Mwari kuti pakati pedu tina Mr. and Mrs. Ero Muponda wakabva kose yava pano here. Takagashira tsamba yekuti vari kumoshanya muchange muinawo waterfalls vachipinda nemi. Tingada farafani kuti muri pakati pedu baba namai Muponda awo mayuna akarodeka basi unozotozwawo mwa kuti ero andipo vamufundisi wati ndiri kusvikomba kwami ero andipo vamufundisi muripi sori mufundisi takamboti pote inyikani munooneka. Tinakutenda baba namai Muponda vakanyorerwa tsamba yavo naDS wavo kuti vashandise sekuda kwenyu inhengo dzizere vese baba mubvui mai wadzano vese malocal preachers. Saka tiri kufara baba namai Muponda. Welcome to Waterfalls United Methodist Church. Tifane kuvachinamidza vasununguke tichiti mauya mazvita kwakanaka kuchata.
muchato uchazenda uripo musi wa30 August. Regai ndikumbira mufundisi Kanyiwa wauye vanamatire vana muchato. Jesu, tinokunamatai mangwanani anu. Tauya pamberi penyu Mwari, kukutendai nangoni, kukutendai naAnesu, kukutendai nezuva ra30 ramakavagadzirira rizere nemufaro, zuva rekubatanidzwa. Tanga tiri kuti chokwadi kwakanaka kuchata, tichibva tati zvenyasha tiri Mwari wekudenga, nekuti hakuna aigona kuzviita kunze kwenyu Mwari. Takuvasuma kunemi muzita raJesu. Ngavachengetwe in the name of Jesus. Muvape zvinodiwa kuti zvivepo. Tumai vatumwa wenyu vanouya nezvinodiwa kuti zuva iri rizare nemufaro muzita raJesu. Tinokutendai Baba wedu, mazviita Mwari wenyasha. Mawari tinoona makavapa zvipo zvekurumbidza kunemi. Mwari pazuva ra30 itai mirozi dzinoimba tijoine muchato wavo, kurumbidza pamwechete nevari panyika, kurumbidza zvenyasha dzenyu. Mwari tinokutendai, mazviita Mwari wenyasha. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngarinamatwe. Tanamata nekutenda muzita renyu Baba, reMwanakomana neremweya anoyera. Amen.
zedu. Mambokwazisana here mamakagara? Ngatimbokwanzisana here. Ndozaona kuti amosvikogara ndinombokwanzisana. Aiwa, tiri kufara tichitenga mari mazvita tiri kuziviswa kuti anesu ane vaenzi vauya navo. Mungasimukei here tikukwazisei vauya nemuroora wedu.
Zvanzi namufundisi hazviiti kuti ukude usina kuridza kipo. tinotenda Mwari shuwa nechikomborero mukereke yedu chevana vedu vanoimba pakati pedu zuva ranhasi ndofunga kungoona
tajaira yedu kamera yamai Machaka inenge iri apa. Nhasi tine mazikamera ari all over. Tine inonzi Muzukuru kambani iyoyi. Vakaona vafundisi vedu vachiparidza kune imwe occasion. Ndokavati fundisi toda kuuya kuzofilma live muchechi menyu, one of your Sunday services. Saka ini muri kuona vari panapa. Makasunga kuzovabatawo mune mukwanisa kuzovabatawo kana muchida kuzoita maevents enyu. Toda kutenda Mwari. Toda kusiyira nguva ino kuna Reverend Nyanungo. Wane mazwi ekutenda semunhu anga akambofamba. Pamusoro emusandire wedu, vasandire vedu vairi, valerinde vedu, chechi yangu yendinoda, yandinodzosera ndiri nayo rimwe zuva, takakomborerwa naMwari, takafamba kwenguva dzakareba namai Nyanungo tichienda kuAmerica, France, makore akaperayo, Britain. Asi this time about a week ago, takaenda kuAngola. Kuona mchimani marado ashaikwa ni mwana kudapereno noma chitatusode yake about a week ago. Chakanishamisa mudodero ngekuti this time zvanga zvinoda kuzikukura namai Nyanungo. Havagoni kumira wega, havagoni kufamba wega, havagoni kufamba kana pari wega hazviiti. Saka staff yema-airliners, Ethiopian Airlines, yakanga ine vanhu vane nyasha vaivatakura each time from one point to another point and from another point, and vane means of transport yakairi nani. Pese paitadza kufamba paiva chinobatsira kusumudza nekuenda kundege chichidzikisa all the way from here to Johannesburg, from Johannesburg to Angola. Ndikudzoka zvakanaka. Ndakaona chishamiso ndechekuti kunyange zvavo vamwe vekuAngola havazive English, vanotaura Changolian kana kuti Chiputukezi. Vamwe vane mwoyo wakazara nerudo mupfumi. 4 gentlemen vaivatakura each time vachienda pane imwe flight, vachienda pane imwe flight, takaona mbiri yaMwari. Takazenge tine nguva yakanaka patanga tine memorial service. Apo ambassador weZimbabwe akanga aripo, aibva kumasvingo ndokwaari. He is a very good man. Wakataura zvikuru nekushanda kuita mukuta wedu kuAngolian University. Ndi-chancellor of university musikana wenyoweni. Asi ane basa guru mwana uyu, takashamisika nebasa raanoita. Chimwe chakatishamisa ndechekuti Angola dhorobha rikoko rinobva kubva tikachiri ambassador akataura izvozvo rinobva aidha Lusabhe noMarondera kusvika kuKadongo. It's a very big city, Angola. Ine population ingamusa half of Zimbabwe. Yakati about 3/4 the population of Zimbabwe iri muAngola. Wakawandisa. And chinoshamisa ndechekuti wese havataure chirungu nekuona kwako Chiputukezi basi. Obrigado. Ndomutauro wavo. Ende nyika yakakura ine wakawanda ine development isingaiti, madhorobha avo, maparliament house avo, takaona zvishamiso nembiri yaMwari. Asi chinofadza ndechekuti takadzoka zvakanaka. Mai vakaneta for almost a week vasingagoni kufamba zvakanaka. Asi tisi tinevaperi. Tinotenda iri munamateni takadzoka tiri zvakanaka. Mwana wedu wakasarapo ane basa guru raanoita. 20 years ari muAngola mwana wemusikana. Saka hurumende yedu yakatomutora kuti vaine mafinance department yehurumende yavo. Kutomunamatira kuti Mwari amuchengete nemwana. Anga nevana vairi. Musikana uyu akashanda ane 22 years. Anga atopedza university degree yake. Asi akatorwa ngehosha inonzi yekubatwa chipangosha. Haana kurwara. Akabatwa nembatso kuchipangosha chakadaro last year. But yesterday, asara nemwana umwe aakusenza 26 years. Muzukuru wangu asara kushanda zvakanaka. Vaneti vasara varipo. Vese vanoshangulie chirungu asi hakuna pachirungu iyangule cheche. Takaenda
mahamba kwaibviswa maslaves achienda kunyika dziri kure zvaisirisa nekune nzvimbo dzavaitorwa semhuka dzesango vachisungwa necheni makore apuraya achiendako. Is a very bad state kana waendaendako, asi tisinei hai tinotenda Mwari nemunamatiri. Thank you man. Tinotenda kufambiswa zvakanaka naMbuya. Varikutenda chechi varikutenda Mwari kufambiswa $10. Munguva ino ngaitisire kwayo chitipa muimbi.
mazita kwaya. Muzuva ranhasi tine umwe asarudzwa pavafudzi vedu kuti auye nepfungwa dzaMwari kunesu. Reverend Makufa mungasimuke here? Tinoda kuti tifare zvamatumwa naMwari zviri pasi pasi pemwoyo waMwari ngazvisvike kunesu. Tifarire munhu waMwari kuti mauya. Tuzobata mabhaibheri edu John 11 verse 17 to 22. John 11 verse 17 to 22. Pandikutaura panapa mukoma ngoni vumbunu. Fambai muchiuya kumberi zotitungamirira hymn 178. Tsitsi dzinotishamisa. Ana baba munogona kufamba muchizobatsirana kushaura hymn 178. Chechi yese tichibatana pamwe chete.
Chapter 11, kuvira pa verse 17 kusvika pa verse 22. John, the Gospel according to John chapter 11, verse 17 to verse 22. Kuzoti Jesu asvikako
mazuva Mwari, kuwana waMwari, chechi inoti amen. Even now, my Lord, even now, my Lord, you are able. Even now, my Lord, you are able. Even now, my Lord, you are able. Lazaro unorwara kwemazuva akarara, vanhu vachiri pekwa hama dzake, kusanganisira hanzvadzi dzake Maria naMarita, avo vakanga vari shamwari dzaJesu, vanotumira soko kuti Jesu beruri pamhiri papo, pa 3 kilomita pegapo, uye wakamuranga hama hanzvadzi yedu Lazaro. Lazaro uri kurwara. Jesu wakazvinzwa, but haana kuita immediate action yekuenda kumhanya kuti regai ndorapisa mari yangu Lazaro yarwara. Wakatomboita mamwe mazuva ari kutomboita rimwe basa kusvika rufu runouya. Haleluya. Lazaro unofa. Afa, vanhu vanoti Jesu, Lazaro uya wafa. Zikazina Jesu munomunzwa vanoerenga the gospel. Anopindura ari mhiri ikoko, haana kufa varara. Haana kufa Lazaro, warara. Wakadzoka nemeseji kuna Maria naMarita. Vanosvika vamutaurira Jesu. Vanotaurira kuti vana Maria naMarita kuti Jesu wati Lazaro haana kufa, vakarara. But ivo vanotongozungusa Lazaro zvanzi vakarara. But Lazaro changa chaachitunha kusvika vakuru venharaunda, vanasabhuku nemadzishe, vanoti vakomana vasikana, munoda kuchengeta hasha dzenyu kusvika rini? Honai wakafa. Zuro kumusha hakuna firiji. Ngaende kukoigwa. Vanhu vanoiga Lazaro. 4 days later. Just to tell your friend sitting by your side. 4 days later. 4 days later. Vonenda mumagadheni kwavo vanga vatodzoka. Kwanga kwasara vana mai kuru nana baba mukuru wepadhuze. Vakanga vari kuti ino vasikana ava takuwasiya pano. Kana paine majeka ndebvanga akagara panze. You know the setup yepanhamo. Vana mai kuru vakasiya nababa vachigara kumusha vakanga vatodzoka. But vanhu vakanga vasara vari padhuze. Vamwe vamwe vachatoputira matrauza aLazaro. Vakatoisa pasaidhi pamabhegi avo nekuti mbatya dzanga dzatogoiwa kuti musi wavo vakafuma kuchifunha. Vamwe vamwe vatopfeka majuzi aLazaro nekuti anga atokoiwa nhaka. Vakauya kunhamo kuri kupisa, but pakachinja wedza vako vakati noti chatongudi regai ndipfekere nhaka nekuti kuse kwakutonhora. 4 days later. Jesu unozvizwa kuti Lazaro uya wafa, unopindura kuti warara. 4 days later. Anotaura vadzidzi vake kuti ngatichidzoke kuBhetania. Zikazi Jesu muchaenda kuitei kuBhetania? Soko rakazouya acharwara, hamuna kuenda. Izvozvizvi Jesu Lazaro wacho watofa, ende muchiri kuenderei kobata maoko here? Zikazi takobata maoko, zvamunondoitawo. 4 days later. Kobata maoko. Ndikuona Jesu soko rakusvika bhozonga sikafambi ega. Soko rakusvika kuna Maria naMarita vari mumba. Vakagara naanatete. Wari kubvunza. Because Bible rinopotaura kuti Lazaro anga akaroora. But inofunga mumba manga muri kutaurwa nyaya dzingataurika mumazuva anaya. Kuti ino Lazaro zvaakaenda asikana. Hapana were musikana vakambouyiwa naye. Zvinodaro akasiya akamitisa. Kuzoitira kuti DNA izoti 99.99 mwana azounzwa kuti ngewa Lazaro. Hapana ere mama muchiziya. Ndonyaya dzinobva dzakutaurwa kuma 4 days uko kuenda mberi. Because the immediate dzinobva dzapera. Taakuchibvunza kuti nikesi Lazaro unodaro anga akamitisa nomusikana vakambouya naye kuti dzimwe nguva tinomuziya kuti mangwana akazoya nemwana uzinga Lazaro tizoone pekutangira. Soko rinomhanya nevakamhanya naro.
zikasi Jesu uri kuuya izwai vanhu vari kuita zhowe ti Jesu akuuya. Maria unosara ari mumba nana tete vachikurukura. Marita unobuda kochingura Jesu. Marita unobuda kochingura Jesu. Nopataenda Marita unobuda kochingura Jesu. Mazuwana akachaindika ndokaiswa ndana mai nokarikana vaenda parufu. Maria na Marita vaka nanaishe kudayose karapano razaro haifa chinyarara Maria sache chinyarara Maria sache chinyarara Maria sache karawe oh chinyarara Maria sache chinyarara. This is the funny day of Sarah. Mamuti chinyarara say amusuzieni kwakwa. Murukuti chinyarara say chinyarariki. Nakuti Jesu amusukuta mazisia. Kuti chinyarara jamu kuwa. Ibi Jesu bakwe mamuti chinyarara. Amusukuta zisia Jesu. Kuti nakati mama wizi. Nemaru Brazilian. Kuti zimamwauna pinga mumama nangu. Bati hapana. Amusukuta zisia Jesu. Kuti mushaka nakataka. Bati mwanangu hana mwana. Amusuzizia Jesu. Kuti ndine pepa bakuna chiremba. Riri kuti we have to diagnose the cancer. Ibi mwani dinara. Andinarari. Munodinara mkase Jesu. Munodinara Maria amusuzizia nyaya kaitika. Munaraunda message aitenga hanjazi yenu. Kuti Lazaro kanalipo. Hapana anochirena. But now Lazaro wamukuwa. Just 4 days and you are coming. What did you know? Antinyarari Jesu. Antinyarari. Ndikona kamusikana kakadza courage. Mata unondikomborera paverse 21. Vanhu vese varipo. Vamwe vari kuti Jesu kuya mobata maoko. Jesu kuya mobata maoko. Because vaivaziva ende vaitamba navo. Even now, Jesus, you are able. Even now, my Lord, my God, even now, my Lord, you are able. Achinani basa, kuti meri yechirudazvi, vanatete vatori munzira vakatoronga, kuti tiri kuya tanobva kusangana vanyamba yahamba kwenyu, kogadzirisa zviri kunetsa. Even now, my Lord, even now, my Lord, even
directly. Haana kutaura akatarisa kuti auna Jesu amuchiramidza simukaiwa kunyarimi. Haana kuti mati muchisvika Jesu Lazarus wamugwa wakati I know even now, facing him directly, even now Jesus, I know you are able. Zvamunokumbira ndinozviziva kuti mukataurira baba wenyu hazvina basa kuti 4 days Lazarus hazvina nebasa. I know you are the God of mercies. Even now, my Lord, hazvina basa kuti Zimbabwe yakaoma, hazvina basa kuti vanhu vari kuti ndozviviko, hazvina basa kuti vanatete vanorogwa vasiya vanovapa, hazvina nebasa. Even now, my Lord, yakumnesero. Even now, hazvina basa kuti mwana wako mumusha makarogwa ndiye unoitwa dustpan. Vanhu vatsvaira nyaya dzavo wapedza ndiye unodzijonereswa. Even now, my Lord, even now, hazvina basa kuti vanhu vakasangana paHeroes vakakurukura nyaya dzemumusha ivo vakacheshetedzwa kunze, hazvina nebasa. Even now you can be recognized. Even now, even now, hazvina nebasa, hazvina nebasa, hazvina nebasa. Kuna vavaine maripoti bhokisiso ekuti ukaitarisa unoti mari nefizi ndakabhadhara here, nefizi ndakabhadhara here. I'm going to face Jesus direct in his face and taurira Mwari nenyaya yangu kuti imimi Jesu imimi Jesu ndatotiza kune rwadzano runotaurisa, ndatiza kune vabvu vanotaurisa, ndatiza kune yuti inonyongana. Ndauya Jesu, ndauya kuusu hwenyu directly nemi. Not tomorrow, not tomorrow. Tigere munyika omwana tina vanhu vasingaoni vanhu vamwangwana. Even now, even now, mushamba chakarorwa munanatete anoti haayayaya haayayaya. Munyika mune vanhu so vasingaoni vanhu vamwe kunga vari vane vharu yeupenyu. Tikataura nevazukuru vanokurira mumusha nemadzisekuru. If you're not careful, unoitwa bhini remumusha. You didn't choose kuti mai vakuberekere bamba. But even now, even now, even now, not tomorrow, not tomorrow. Makavati mari yasaura vari mumba. Kune vari comfortable kusara vari mumabhenji. Garai henyu mumabhenji, garai. Garai henyu mumabhenji, garai. Makanoti sara vari mumba nanatete ako. Inini ndakaona mushinda werugare anoadresa nyaya dzangu. Ndakasangana nemushinda werugare anoadresa dzangu. Ndikuzviziva Jesu. Chandinoziva panini ndechekuti chamuchakumbira Jesu zvinoitwa. Not tomorrow. Even now. Martha wabva ataura kuti ndinozviziva. Masvika Lazarus ane 4 days amugwa. Dai manga muripo Jesu ingadai asina kufa. But even now. Ndinotozviziva Jesu kuti wambokaita mwana bamba. But even now you can bless your marriage. Even now. Ndinotozviziva Jesu kuti wambokatomufera mainterview. Hakuna kubasa kwakamotorwa. But even now. Even now. Ndinozviziva Jesu. Ndinozviziva Jesu. Ndinozviziva Jesu. Ndatobuda mumba muna anatete ari kutaura nyaya dzaLazarus.
vazhinji. Hazvidi mune vazhinji. Maria vakasara ari mune vazhinji. Nokuti vana Maria vakawanda. Vanoda kwazvo kusara ari mumabhenji vakawanda. But Martha will not with me. Ndakogashira muchinda. Titaure nyaya yangu naye. Kuti zvamunotiona zvinoenda baba wakafa. Tanga tatosaura nehama dzedu Lazaro. Zvamunotiona Jesu. Hatina unowanotitaura tinotemba naye nekuti hakuchina unomira nesu. Chandikomborera vhesi 21. Ndechekuti handi Jesu vakataura ndimati. Vakati even now you can do it. You are able. Even now you are able. Kune vanhu vakashanda mumakambani vakaenda vasina chavakapiwa mumaoko vati denda yapindira vakazviuya mutori mari 10. Even now your situation, you know your situation, you know your situation. Even now he can address it. Don't matter no show. Waruti nini I want to face him direct. Trakutarisha chicho chake. Umuhimu mamayuna unobva kuti apo ndakamu tarisa Jesu.
muzita raJesu.
tura mashi rava kurusa kunesu masvika mushane nezvitadzo zvedu zvizhinji
nekushata ukutakanyanya kutadza nguva nenguva nepfungwa neizwi nezviito kune umwari wenyu mukuru tichiyambira hasha dzenyu dzakarurama neshungu kunesu tinopinduka zvakanaka nemwoyo ine urombo pamusana peizvi zviito zvedu rutondero rwazvo rushatirwa kunesu iwai nemutsapa nesu iwai nemutsapa nesu baba wemutsa mukuru pamusana patenzi wedu jesu kristu murumbwana wenyu isunungurei zvese izvo zvakapfuura tiitei kuti mashure meizvi timusandire nekumufadza muusva hweupenyu rukudzo nembiri yezita renyu jesu kristu tenzi wedu amen. Tinamate mwari samasimba baba vedu vekudenga uyo nemutsa wenyu akatsinzira sununguro rwezvitadzo kunaivo vese vanopinduka nemwoyo ine urombo nerutendo rweidi vachidzokera kunemwi iwai nekutsapa nesu tisunungurei nekutinunura kubva muzvitadzo zvedu zvese tigwinyisei nekutisimbisa murunako rwese mutiunze kune upenyu usingaperi pamusana pajesu kristu tenzi wedu amen. Tinosimuka tese. Inzwai zvinotaura zvinyorwa kuna nemwoyo yakazvereka nemwoyo yakaputsika kana munhu achitadza tine murevereri kuna baba jesu kristu mururami ndiye mudzikinuri wezvitadzo zvedu handi zvedu basi asi nezvepasi pesewo zvakare neidi rizwi rakafanira kugashirwa nevanhu vese rekuti kristu wakauya pasi kuzoponesa manyangadzi mwari wakadisa pasi kwazvo ndizvo wakapa murugano wake umwe chete kuti wese vanodayira kuna iye havazofi asi vanowa neupenyu usingaperi. Uyai mese nemunoremerwa nemi munotambudzwa tinokupai zororo. Simudzai mwoyo yenyu. Ngatipe zvitendo kuna tenzi. Zvakanaka zvakarurama nebasa redu rakasungwa kuti nguva dzese munzvimbo dzese tinopa zvitendo kunemwe tenzi wedu baba mutsvenesa masimba mwari usingaperi amen. Tiite pamwe chete munamato uri mumazwi matema ndizvozvo ningirose huru nechita chese chekudenga tinokudza nekutaura mbiri yezita renyu tinokudza kusingaperi tichiti mutsvene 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 tenzi mwari wehondo denga nepasi zvakazara nembiri yenyu iri ngaive kunemwi tenzi wedu wekumusoro amen. Mwari samasimba baba vedu vekudenga uyo ngemusa wenyu wakapfava vakamurumbwana wenyu mwebasi jesu kristu kuti atamudzike pamuchinjikwa pamusana perusununguro rwedu uyo
tinobva tauya nezvipo zvedu zvekufesirate tafura yedu yazaruka. Takuya tiuye timurayiro kuti even now he is able. Even now he is able.
Thank you.
kurema kwakakupa vanokaita kuchengeta mutengo wedu kupa zvinhu zvemari dzokutenda nendiro yandakabata neofari ziva kuti basa rainofambiswa nemaokerere nesimba rine zvinhu zvedu zvese titoripa pamberi peimari kuti zvikomborere kuti tirambe tichikura munaizvo zvenda ngatizviga kuti zvinobudisa isho nejesu kristu runoone maboyo mudenga anotida zvigare nesu pakati pedu zvitikudze zvitifuze kubvira zvino kudzavana kuna nekusingaperi. Tinotenda Mwari nesevhisi yakatakomborerwa nguva pakati pedu saura nesu panguva ino patakuda kwaya tichatwa kuimbi kuti kubuda
Jesu.